Kana kuti pamweni wakaona mumwe. Ah, ndichiona mumwe upi kwanodarika iwewe nhaiwe mudiwa. Shamwari, unogona kuteerera ana bharanzi uchinzi uya siyana naye akadhaka but inini sha ndotokuda nemoyo wese chero ndisina hangu chandinacho dai Ah, kana neni mudiwa Ndiwe wangu ndipane chabva ndakatosarudza kuti ndakurarisisa here ndiwe wewe. bhebhi wangu andichagara naye. Ah, iwe ungabva kuti takudai sona sanziko. Eh, Shamwari pakaipa shamwari usiona kana musoro wacho shamwari utoshaya kana mari yekugerwa chaicho haa pakaipa. Chakuitira plan shamwari wobva watogara wakadai sona. Ndotoshamisika kuti mwana uyu chokwadi chaicho chaicho ndokuna Mwari here mwana uyu. Eh, ah, singaiti. Ah, nditokuda. Ndozvino ndizva Mwari dzimweni dzenguva ndakarara kana ndatombotasha mudenga. Mwari kuti wakandipa iwewe kozi unenge uri wangu wega. Handitombokutyire shamwari. Ah, ndototenda Mwari. Hayi ndotombozvionawo pamwe pacho shamwari but ii shamwari patiri panapa togona kusvikirwa kana nababa vako kana namama vako shamwari panapa haiti. Ah, kuti kudaro here? Chinhu chandinoda kuti ungondiitira chandoda ndingokuitirawo ah nhasi ndinonzwa kuda kungosiyana ngokusimudzawo shamwari. Shuwa here? Eh haa ndinonzwa kuda kungosiyana ngokusimudza. Shuwa here tazvida mudiwa. Ah shuwa shamwari. Eh, kuti kudaro. Ah, tazvida naRujeko. Muri kuitei ipapo? Kunyanya uri sewe tazvida. Ah, ndoda kunovaudza amai we.